February. Release was 15 February. Since 9 February, my 18 of sale, Kumana akandiro akandiro ndakamira nedhingiramwo akauya akandirova katatu ndobva ndafonera Toshiba mupikisa wamambo kuti ko zvakufamba sei. Toshiba akatoenda kumapurisa ndikati zvinondoramba ndichiparadza nguva yangu here ndokusiya basa inda kuenda pasabhuku vauye vaende vanonzwa zvaitika sabhuku ndokuenda nemupurisa wavo ndobva vanonzwa kuti zvafamba sei pazvakaitikira. Saka nhasi sabhuku havana kuuya asi mupurisa wavo ndivavatumwa kuna wipi nyaya yako yokutaura nyika iri kumaoko kwasabhuku imwe nyaya inoda kutozoyamukotera yamambo. Isu tira kunzwira pana takasarira chiti mbowo uchauya nemukadzi wangu panyaya yako yakasundiswa iyo yako inouya tubisa inouya kana waimhangara kuna sabhuku ichauya kuna mambo beto. Aiwa ndinga pazvo titozozitaura nyaya patikaisevera tikautisi munoona kuti simukadzi amai makari ava ndiani taurisa yamai amazivi watarisei kunzei makurikota takusira ivi taida kutsvaga kuchisi chikomba here zveshuwa ati hachisi. Amai munovaziva sebaba vari kunoka ava munova ndikubvunza kuti munovaziva sei ava munovaziva sei kuti mazira munovaita ava baba taurisai tinzwe mazira ushoko kwavo murume wenyu ari kunduza achiti munodanangana baba nyange kuti mazira kushokwa nawiwa maunzwa muno ndeyokuti ava chikomba chenyu ndo zvasakisa ndikukunzwana zvaataura kuti pakazosvika mukurwa asi zvikubva panyaya iyoyo pakubva pamwoyo tauraizvizvi amai hatisi kana kukunzwa itoda kunyora Vakambotimba ivo muchitaura nemunhu maitaura nyaya dzei ndinotenga muriwo ndinotenga muriwo ndinotenga gusha kwavo kana ndinotenga gusha kwavo nokucheni kana matenga kushopo wantenga vanochenge mozvayazotora munozozogera kutora chenji saka nguva yamunongotenga chete chenji mozoyamutora amupo chenji pakare pakare sezvinoitwa vavo munoisi munozoyamutora nguva iri nguva ipi yamunoyamutora iri nguva ipi chero nguva. Saka pamunozowe mima apa panenge pakasununguka zvokuti ndonguva yanenge vachikudai kuti muchitora chenji ndizvo ambuya chokwadi hachife chakakundwa nenhema kana takuronda nhau iyi kana takakutarisai kuda chokwadi chinorwadza iyo chinovengesa asi chinopedza nyaya amadii makorokota panopanda ndichida kubvunza patakaisira nyaya imi amai mukunzi zvonimi baba pamukauya mimuchiuya kunotora chenji chii chakanyatsaitika chaizvo baba makagara mukunzi makatora nguva yakareba muinawo mamuinawo here mushopu zvichokwadi makasvika makati mukuda chenji yenyu ndakasvika ndautenga zvaitenga muriwo bazvaite sei ndopakazosvika murume wangu vachikavara tora mari yamwana
Vazaitesa. Hayi. Asi mashuwa bana mubudza asi kuti muone kushuwa. Mashuwa bana mubudza iri ati akudze. Kuti bayira muchinde. Taura nana bazana toto. Mandoma kuti achari patari. Ayo kwani ndikumbira kuti kwani patakaizira nyaya iyi patiri kuziya. Mimi mbati baba pamakasvika mushopu. Mimi makamava unotengera unotora chinji. Unotenga. Pamatenga makatenga nemari yakabata. Mari. Mamune 20 vawaitese baba vakuchinja imari. Unondichinja wakandichenja tu. Moza muchitora. Right. Ko imi baba imi mukutaura kuti amai ava musei makataura makati amai ava vakatora nguva vari mushopu nokuti ndabuda ndaenda unovatsvakira chinji. Yes. Asi amai ava vakutaura kuti mange mavanyora chinji. Right, zvakaitika inini handishandi mushopu vanofanira kutaura chokwadi. Ini ndiri makanika. Mashopu ndeadzimai vangu. Adzimai vambaenda kumahoti. Vanhu zuva rakunovira ini ndiri bhizi nekuweredha panze nekukanika. Ndobva vakakumbira kuti tipewo muriwo zuva ravira. Ndobva ndatoramba ndakati aina handizive zvomusoro madzimai vangu. Handiti ndobva tibatsireiwo kuri kudoka ndokuzoenda vanga vasiri vega amai avo. Vakanga varidzi madzimai vakatenge 2 or 3. Pakuwasevha kwandakaita vamwe vakatora chenji pa$20 yavanganayo. Ndobva ndasara ndisina chenji. Ndobva ndavati amai imi michimirira adzimai vangu manje manje vanoburuka kubva kubhindura nenyimwe nyama. Vakatenga nyama ye$3 pa20. Ndikati handisisina chenji. Chimirira adzimai vangu vasvike mupedzerano. Ndobva ndangovanyora pasi. Ndakazama kunombotsvaga chenji ndakaishaiwa. Chenji yacho yakasara vakazopiwa naadzimai vangu. Pakuzivana kwavo nani naadzimai vangu. Baba mwana uya ataura kuti baba vakukurira pfungwa dzemwana uya ndiko. Mwana uya ataura kuti ndinosiya chenji yangu mumba mushopu makababa. Baba vachibva vazotaura kuti munotora chenji yako nomwoya unenge wafunga kuti unozotora. Vanenge vachipiwa chenji vachiwerenga here inenge iri chenji yekuwerenga here yemasimbi kana kuti inenge iri chenji yemushopu 1 2. Inini baba inini mwana uya makataura kuti inini ndakatorerwa ndaenda kuchinja mai yangu. Uyu mwana aisaura kuti makatora nguva huru mine mukadzi wangu kutaura naye patikasiyira neyadini. Imimi makataura kuti aiwa anogara nguva huru mukati meshopu. Uyo mwana uya akataura kuti imimi munomusisa chenji yake. Ndaadzimai venyu here vanosisa chenji kana kuti ndini. Pamusoro vedano pamusoro. Amai ava ndakavasevha kamwe chete. Musiye kunge vatokumbira tibatsirei. Vanogona kutaura zvavo. Musikana uyu murume uyu anotengesa here mushopu? Ndakoonawo mukadzi wari mungwa saka chesa paunotengesa paunotenga paipaiwo mukadzi wavo ndiye anosara nechenji yako uchizonzozodzoka uchitora here kana kuti murume uyu ndiye anosara nechenji. Ausevekangani. Adre. Baba vakuwa chenji. Pane nyaya yerume. Tinara paitendere. Wozisuka. Atenge kutsvaga nyaya isipo. Kana iripo inooneka. Miri pamawapuwa chenji katatu. Mazuva vaita vari kuzorera chenji vainge kuti mavasura chenji iripoi kana kuti atanga tora nyaya dzedu. Apai chenji. Oise akazofungidzira kuti nini kudai. Utaisira nechenji. Hapana mamwe mashopu here ariko kuti mumwe munyanga kuti nemutenga mushopu makati. Ituma bhuja. Wabva ukazwa kwere mutenga makati. Saini. Saka waona adzokera kutiwo wazotaisira mukati. Adzokera kuino mukadzi wawaona pamutengo. Adzokera iwaona kuti wakazoitasira nyaya ikasoma. Kozvana vauisa mudare. Ukadzoka kwakwa naye mudare kuti ateerere. Wozvanaka mutemo anokudzidza kuteera mutemo 1. Baba. Mana pawe munhu wana. Ipapo pane musamoni rakuva mukadzi. Ririko. Kuseirisipo. Kozvikuti ndiye asikateerera.
taura ima regai tingoipedza isu semadzishe hatifanire kudzimba dzipara tinopa kuti batanidza mani vana vakadika kune mhuri yakadii nababa hamusati saka kazhinji tisingafanire kuti musha uparari asi munogona kuuparadza nega nenyaya yeupenyu saka ndiri kuti ukaona kuti hapana ungozere wakajeka unoratidza kuti murume dzingarambe chikakurerekera unongongowere wauna unotoratidza zviva vanhu havaidanana mumbo waunavo chauzere wakajeka inenumbo iye ndiyakatora chitongokuta achiti kumupomera asi ndakaenda kuti boyose mukadzi wamupesi pano musaranike ndokumbudza wakaita ndokusunga wakaita kutora matanho akasiyana-siyana akutangani saka ndikuti hauna nguo wakazara hauna kubatika kupombera akandipomera mhosva pazere vanhu neshoka rake achida kundirwisa pamba pangu neadzimai vangu ndoni yakasira kuzotinde kumapurisa akanokumbira ruregerero mupurisa wasabugaru name uyo akazorova here baba vakamisana uyo kwakurwisire baba kana yainga kudai uchandira kumabhoila basa redu rinotanga nasini ndikubuda ndiri vasuka kundakona hangu mafambira waita kidzi ningi aunaudaira azoita kuti izvozvo va ndikutana kuti tinotoga taona munhu andikagara pano mudzimai wako waifana kupa mutemo ndandiona nyomubvuna kwazao kuti makanzi chiito murume musapinde mushopu sei maenda kupinda mushopu iyoyo iye musapinde mushopu wakanoimbvunza mudzimai wako unopa mutemani uye arikazao kana asikazongazao arega mutira mutema kuita sei maita basa regai tinogona kutokesa ndinodaira kuti nyaya haina umbozvere wakajeka asi sezvekutaurwa nemakurukota mudzimai adakufanira kuwa mukomana nekudzika adai munhu vakadanana nhasi ndainga iri judgment ausa judgment achiramba kuti ataigona kana kutiomesero mumwe anogona kuti vakatosangana vakatoraraisa akangoramba chito zvandabva ndararanaizva toda kuti chanji inogona kugerera zvakare asi vakati vakasangana vakararanaizva zvaida kuti mupenzi ndowandao asi nenharo dzekuita mudzimai yako ndoti batomurambira kuti yanga iri nyaya yechenji chete ikunzwika saka ndikutoenda manogasira zvakanaka nadzimai vavo ikunzwika asi woisa mutemo ikunzwika enda munoziva amai meitounhu ikunzwika kana murume asingaramba kuti zvazvinde musarambe muchita nharo naro imba yedu kana kufarana musati maita mwana enda munogara zvakanaka nemurume wenyu baba iteyo kuti kana chenji maona vadzimai vanouya kuiti chete kusha chera auya mudzimai ngaapiwe chenji yake mangwana ona inozokwidza mudare inozoiendatenda hamuti atiitaipi anenge vaya madzimai chera auya ngaapiwe chenji yake kubatsira vanhu mukuru wangu mashoko echenjedzo anongoya wega uri right kana wrong asi mashoko echenjedzo anongokuwa one zvakwazva zvakusvika chenji ngaitwe nadzina kana vanonyorwa zita vanenge vauya zvikuzvika imene munogasira zvakanaka chipfugamai mukumbire muregero nemurume wenyu kubva nhasi hachazvipamidza kuti zvekuenda kugucha kune murume uyawo zvikuzvika kumbireregera mutupo chii wamurume tema dzinapanzi kuchitaura chimbiregerere kubva nhasi hachazvipamidza kuti
makandiramidza kuenda kwandini. Achira. Zina kutorege. Chitora. Chitora. Waiting. Ida mama. Sikaranya. Siapa? Saya kamu ibu. Jangan kasuan apa pun siapa right. Apa nak claim siapa mama? Apa nak bina? Kalau ingin demokrasi kan? Kalau saya nak buat apa so buat terus. Aku ingin demokrasi kan? Mapa masuk ke change itu. Situ tu awal dah jauh. Kita ni jauh. Demokrasi. Kalau saya nak buat apa? Itu nak senang demokrasi kan? Itu benda apa? Orang nak siapa? Chief, no, no, sorry, boy.